Mama Zonzi baby. Saka moti chi ne basa rabatwa nasekuru Amadu. Indoti nebasa rabatwa nasekuru ka. Ai ndiri kunzwa kufara nekuti ndikuona sekuti upenyu hwangu nengu hwakutotanga kuda kutochi. Hwakutotanga kutochinjira pano nekuti ndasina kuzvitasira kuti angatofona achivhunza kuti ndokuigirei. Ende andina kutasira kuti angadaira foni. Kana kuti angazondifonera bheki. Kushandisa foni yangu yanga asina. Okay. Zvangondifadza hangu kunyangoitira kandiziya hangu pamwe anokanjira kasauya but kutombofonerwa kakangokosha. Watekaidza tinawo. Chokwadi muzukuru wangu. Ndauya pano ndikuona muzukuru ari mudare. Andisizi kuti muzukuru akamboera kana kuti kutanga kuuya nhasi. Aiwa muzukuru ndatitangirika pamwe ka. Tinotenda. Kutanga uko. Kutanga. Dari dongotekedzwa uripo. Tuita muonera pamwe. Aiwa tinotenda. Chokwadi kutanga kuuya uko. Naika. Chokwadi muzukuru. Ndingonzi kuti akaziva sei sekuru Amadu. Pakanaka muzukuru. Makadi tete. Kana makadi. Chero. Ndikenge ndikufutika kuzorena kinogaenza. Ngeke pasika muzvira. Ndida kutanga ngozwa sekuru makaziva sei. Sekuru ndakawaona pa WhatsApp yeshamwari yangu. Ndo pandakaonawo vari mudare vachibatsirawo vamwe. Vaibatsirwa kana uchiri kurangara. Vaitobatsirwa vaibatsirwa dambudziko randakaona vachibatsirwa akada kufananawo nerandinaro. Ndozvandipa kuti ndisvike pano nhasi. Mzukuru. Aiwa tinotinda muzukuru aripo ari mudare uyu. Toisiya kwamuri. Mutitungamirire padare ranhasi. Aiwa pakanaka mzukuru. Tinotenda. Sekuru Amadu anotaura zvaanenge sekuru Amadu haatauri kudiwa. Ende totaura chokwadi. Maererano nedambudziko rinenge yashanyira munhu kuti agone kusvika pano padare. Aiwa dzodzo riripo. Asi nawo yake mzukuru uyu. Ndiri kuona mzukuru. Mumba chamunga imba yake kutanga kusvika nanhasi. Pane dambudziko. Ndikuona wakashayikirwa wangu nemurume kumashure. Asi chakuita kuti usvike pano. Ndikuona imba uri kuida kuti ugone kuaka musha wako. Asi pane zviri kunetsa zviri kupengaidza. Ndikuona kune mhepo dziri kudzinza kwako wakaberekwa. Dzikusakisa kuti usaite se imba isamire. Naizvozvo ndiri kuona une randarume wandiri kuona uri kufambidzana waane nguva uchifambidzana naye. Chokwadi asekuru. Asi ava zvisiri kujeka kuti mugone kubudirana pachena. Dambudziko randafambira. Ndikuda kuti ndiri kuonawo iye kwaari ikoko kune mhepo dziriko dziri kumunhanhirawo dzasakisa kuti zvinhu zvenyu zvigone kutadza kufamba zvakanaka kuti mugone kuwirana kwenyu mutadze kuwirirana muzukuru. Chokwadi asekuru. Asi naizvozvo hamutadzi kubatsirwa muzukuru wagona kuti usvike matare. Ndaona kumashure kwese unomboti taurei naye uchimboti nzwisisanei. Manzwisisana kudaro zomboita mazuva komboti ukamufonera foni yake haade kudaira. Chokwadi asekuru. Asi aiwa ndoda kuti ini ndigone kukubatsira muzukuru kuti zvako zvigone kufamba zvakanaka kuti mugone wanano yenyu igone kubudirira. Chokwadi asekuru. Munhu ndoda kuti mugone kunzwisisana. Ndoshauri kuti pese pauri kutaura naye mungava munhu muchishiri umwe hamusi kunzwisisana mune zvakanaka. Asi nhasi ndoda kuti mugone kuti munzwisisane mushure menge masvika muno mudare rangu rasekuru Amadu. Mandibatsira mungagona kundibatsirawo nekuti handizii ungave nechishiri nhamba dzake unadzo here muzukuru? Ndinadzo. Ungakwanise here? Ndoda kuti ugone kutaura naye uri pano usati wabuda muno mudare rangu tigone kubatsirana. Ndoda kuti agone kuzosvika pano. Asekuru chishiri changu hachina mwari. Hapana angakubatsira? Ndizoti pana angakwanisa kundibatsira. Ndikuda kuti dare rako rigone kufamba zvakanaka muzukuru. Dzodzo iripo asi mhepo dziri kusanganisa kwako kwakaberekwa. Asekuru tinoti kuona kuti ana tete wako wagara wakakusungira chiraramo. Saka mhepo idzodzo dzokufa kwakaita tete wako dzakabva dzangosairirwa kwauri nekuti tete wako angane zvenga zviri pavari. Asi mhepo idzodzo ndoda kuti dzigone kusuduruka.
kusanganisira kumurume wako iye wauri kuda uyu tosudutsa mhepo idzodzo asi ndikuda kuti nhasi mugone kutaudzana mune zvakanaka ndiri kuona kushungurudzika asekuru ndikunyanya chinhu zviri kunyanya kuti ndinyanya kushungurudzika chaicho nyanya ndichita panapa ndechekuti inini murume wangu akashaika akandisira vana 3 ndafambidzana nemurume uyu yakabva aenda ndinakuziva kuti anotondisira pamuviri saka pari zvino kana pekutangira kana chikafu chaicho kuti ndidye chichandina iye hachadayira foni isu takatotsidzirana zvinhu zvedu zvese mashure zvaifamba zvakanaka takatotsidzirana tichigara tese hama dzake akandiratidza namai vake ndovaziva saka ndabva ndapererwa kuti saka ndoita sandotangidza zvekutanga pandine vandiri kuchengeta ndochengeta zvona ari mudumbu. Aiwa usachemeka muzukuru nokuti kana wasvika matare ndoda kuti ndikuvhurire zvinhu zvako zvigone kufamba zvakanaka sizvawata iye haasi kudayira runhare rwako chiri chako ndakuda kuti iye nhasi uno ugone kufona uri pano tugone kuita sei kuvereketa naye asekuru mune mandibatsira ketiona kuti zvinobuda here nokuti uverekete naye uri pano usati wabuda muzukuru munzwisisani na umwedzi wakwana kuda kutarisa kuti dzanda chisevha dzakafanana kunazokanganisa hapana chaakataura hana kumbooneka angoenda achitari kuenda kubasa hapana chaakataura saka kumufonera hachadayira hachadzoki apa ndinoda kuti utaure naye achakudayira ende uchataura naye une masimutu ndobaya simu ndoitadza fonacho imhepo muzukuru dziri kusakisa asi ndoda kuti mhepo tigone kudzitakamari dziende kure halawo makadiongwe trinani ini maitu ndinichihera ndimaitu ndichihera ndiri raiti hangu muri sei kuri raiti hako kuri seiko muri kupi ndachikumbira kuti hamunoti hamukwanisawo here kuti musvike kuno nhasi nekuti handina kana pekutangira kana chikafu chekuti ndidye kana rendo chayandina kubvisa landlord akutonditi ibva pano handiri kubva pamakaenda hamuna kuzombodzoka saka ndachikumbirawo kuti hamene kuti hamukwanisawo here kundibatsira ndaomerwa nemari kumba kwandiri kugara kuri da $50 mukandikwanisirawo kuti hamene munokwanisa kundiwanirawo mari neyechikafu kana chero mukakwanisawo kuwana chero $90 kana 100 hamene kuti munokwanisa kundiwanirawo mari hamusokwanisa kuya kuno alright maita basa ndiraitamo imi ndimaro maita basa alright bye bye daddy Aizi. Adayira akabvunza kuti ndikutaura nani.
yanga mwaigona kuramba kudaira pamwe zvaigona kudaro atichaziya zvongofadzawo kuti munhu wanga wasakwanisa kutaura naye wambokwanisa kuenda kunobatsirwa kutaura naye nguva idzodzo zvinhu zvinongofadzawo enda kutokumbira nechekuti dei angokwanisawo kuti asvika ndibatsirewo tikwanise kugara tiri pamwe chete sezvo ndazvitakura kudai kana vabereki chaivo vanogona kundiramba kumusha kuti ururamba uchingozvara vana vasina vana baba uchingounganidza vana zviri zvinhu zvinozonakidza. Aiwa muzukuru rega kuchema ndinosanida kutaura ndikati aiwa kana wasvika muno matare angu zvese zvinotoekaera nezvauri kuda imhepo muzukuru dziri kufamba pakati penyu asi mhepo idzodzo ndoda kuti ndidziite sei ndidzitaramutse mugone kuvaka musha wenyu asi chandichaita ndezvokuti ndine zvandichakupa kuti iwe ugone kuzodoka murandaro wako papi pano muchasvika naye pano anobvuma anobvuma muzukuru apa ndakuti handowangoiti zvaange haade kutaura newe kunyange hako wafona waishandisa rumwe nge ruchiro roumwe asi zvaita kuti agone kuita sei kukudaira mugone kutaura zvakanaka handa kudai mataura zvakanaka iwe mari yakuimbisa ari kutokutumira ende ari kuuya asi nda kuti agone kuzosvika naye papi pano ndigone kudzikamisa hana dzei ndibvise mhepo dziri pamuri zvei zvigone kufamba mune zvakanaka andikunzwa muzukuru ndakuda kuti mugone kusvika papi pano ari kuuya murume wako hapana mazuva apa achasvika kana asvika ndine zvandichakupa kuti uchamutaura iwe taiwa ngatimboenda kupi tinombobatsira kwandakaenda achabvuma kuti ugone kusvika naye papi pano zvinhu zvigone kufamba mune zvakanaka. Mwamwe mandibatsira sekuru ndashopika zvinakidza murume wacho ana ugara nemukadzi here kana zvakamira murume haana mukadzi nge musukuru murume akatofirwawo zvake nemukadzi wake asi akafawo netsaona ndio mafiro akaita imunhu ari kungoita sei ari kungozvigarirawo ane mhuri yakewo zvake but pane zvanangoita sei akungozvigarirawo asi nawo iripo inyaya yekuti pane mweya yemadzinza inenge ichifamba inenge isakisa kuti wanano isaite sei isamira but pari zvinhu haana mukadzi waakugara nayo asi ndoda kuti agone kusvika papi pano ndoda kuti agone kusvika pano kuti ndigone kuvatsudzirawo nawo vagone kufambidzana mune zvakanaka ndikuona kuchemawo kwaita muzukuru kuti aiwa ndakazvitakura inini sekuru chinhu chandinoramba paupenyu ndechekuti nhasi ndinawo nomurume mangwana ndine murume ndechida kuti ndigarisane nemurume wani kuti ndoita varume vamwe ndozoguma ndatozopinda kana mubhawa kana kudii zvizvo zvinhu zvandotarisira paupenyu hwangu izvozvo. Aiwa pakanaka muzukuru kubatsirwa ndokwatotanga kutobatsirwa nokuti chandanga ndichiita ndaida kuti ndiri kuratidza kuti aiwa murume wako ndoda kuti ugone kuita sei mugone kutaura mese zvaakuimbisa ari kukupa asi ndichasvika pano ndine zvandichakupa kuti ugone kuti pauchasvika kumba wotedza zvanenge ndakuudza toda kuti murume wako ugone kuzosvika naye papi pano tigone kubatsirana. Uri kupamza muzukuru chidzikamisa hana yako ndinoshuva kuti pauchaenda kumba uriko achakufonera zvakare runhare rwake achikutaura kuti aiwa ari kusvambisa sei asi ndikuziva kuti wanano yenyu kuita sei ndoda kuti ndiisimbise mhepo dzese dzinoda kuti ndidzibvise zvinhu zvedu zvigone kufamba zvakanaka. Unere kutaura ina ndakubvunza kuti wekutanga mune vana vatatu naye akaenda sei akashayika nemwoyo akashayika nemwoyo atova ne4 years ashayika rine ratakunda rari 5 alright aiwa pakanaka asi magarire enyu asati abuda murume wamuda kuti adzoke maiwirirana towirirana zvekuti mumba medu kana noise kana chiita tisina taitongowirirana mene zvakazongoitika mumashure tanga kutomboakambokomplainawo haana akangoenda chiti hapana kana chaakambokomplaina angoenda achiti ari kuenda kubasa anaozombodzoka kana kuti atodaira foni adaira foni anongokubvunza kuti uri kudei chii chiri kunetsa nyaya tete yataura nasekuru mainzira tete ndizvo hati
pane vamataura zvakuti hanzvadzi yababa wake ndainzwisisa ichokwadi chokwadi sekudina zvinoti hai nditotongokumbira kubatsirwa nekuti tete vakatoshayika apa vashaika kudaro vasiya vandikanganisa upenyu hwangu saka hapana zvandokwanisa kuita kana ndinoenda kwavari kana kudii kunze kutobatsirwa. Vakanaka tinotenda sekuru. Aiwa zvakanaka muzukuru. Mashoko ere vamwe vazukuru vari kunzo vane dzimba dziri kunetsa tisati tapedza dare remwanasikana. Kuna vazukuru vari kunze pane zviri kunetsa mudzimba umu tinoti aiwa musaomerwa zukuru regai kungomira makapamira itai mufambe mugone kubatsirikana nokuda kuti sekuru achakubatsirai nezvese zvamuri kuda kuti mugone zvinhu zvenyu zvigone kufamba zvakanaka pawanano yenyu. Handikuregei ndakakubumbamirai idzai kuti mugone kusvika mubatsirike kunyange kune akabuda mhene kwaakaenda mhiri kwemakungwa kupi aiwa unouya muzukuru ndiri kubatsira kuti mugone kuita se wanano yenyu isimbe saka musacha uyai mubatsirwe nasekuru Amadu. Aiwa tinotenda sekuru Amadu zvakanaka muzukuru. Right, ungatiudze kuti kubva pamabuda mudare rasekuru Amadu tirimo mambofonera murume wenyu anga nenguva asi musiri kuziva kuti ari kupi. Ndiri kunzwa kuti afona futi. Ine handina wakukwanisa kumufonera nekuti handina airtime. Iye ndiye atobva kundifonera mamhanje kuti ndikuya nhasi sekuda ndikuigirechi baby. Ndikati hanzi baby ndikati mukwanisa kundigira paulo nena chero kana mune mari kundigira chikeni chikanzi zvega ndikati ndigire izvozvo zvandikuda asi kana mune mari munokwanisa kuzongotenga zvamunokwanisa kutenga. Saka zvinhu zvandifadza kuti semunhu wandasasatauri naye ndanenguva ndisingatauri naye akukwanisawo kufonera achikubvunza unoda kuti ndikuigirewo zvinhu zvinongofadza zvinhu zvinotadza kuti zvaane chenji. handii iyi munofungidzira kuti ari kurevesa fungidzira kuti ari kurevesa nekuti anga asasafoni. inzwi rake muchirinzwa mutoona kuti munhu ari kuratidza kuti ari kusuwa mumwe wake angaitosekerera toti zvega here bhebhi achiseka mama sounzi baby saka moti chii nezvabasa rabatwa nasekuru Amadu. indoti nebasa rabatwa nasekuru ka hai ndiri kunzwa kufara nekuti ndikuona sekuti upenyu hwangu nenguva kundotaruka kuda kutochi pautoti anga kutochinjira pano nekuti ndasina kuzvitasira kuti angatofona achivhunza kuti ndokuigirei ende handina kutasira kuti angadayira foni kana kuti angazondifonera bheki kushandisa foni yangu yanga asinyangu zvangondifadza hangu kunyange kuitira kahandizivi hangu pamwe anokanjira kasauya but kutongofonerwa kakangokosha iziva kuti munhu ariko munhu ari kundifungawo zvakakosha. Aiwa tinotenda saka mashoko enyu kune vamwe vanhu vanofungidzira kuti aiwa zvekuenda kumatare kwanasekuru ndezvemangamanga munovati ndovati dei mambouyawo mambobatsirwawo moona kuti zvosvika papi mogutsikanawo mambobatsirwa kwete kungofunga muri kwamuri kuti zvingaita muchigara nematambudziko kudzimba chimbouyai moona kuti munosvika papi. Ndonga ndozuva rangu rekutanga kuya pano but ndikuona kuti zvinhu zvangu zvinenge zvakutochinja zvatova nechenji. handiti aiwa tinotenda maita basa tatenda.